Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyaratamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe eimi motiti Dinokuotungamira Kwazwa vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Chamunopiwa na Pastor Gift Rhodzi veku North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church na mfundisi Caston Betera veku East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina mfundisi Trust Mukwada veku East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Tina zvakare Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Pastor Betera, kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Mfundisi Mukwada, kwazisai vateereri. Vateereri navatariri ndinokwasai mose muzita raJesu. Tinoda kutenda hurukuro yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unotiwo zvekucherechedza mukudzidza bhuku razvakazarurwa part 2. Okay. Ndo patiri kunotarisa nhasi. Okay. Nawo kana taakunodzidza bhuku razvakazarurwa chimwe chinhu chinobuda chakajeka ndechekuti mukunyorwa kwaro rinoratidza miono inotoverengeka. Alright, taura yenyu. Ini ndakunzwai, but munoona pamunotaura mufundisi. Sorry vateereri. Mufundisi pavati miono zvinogona kurama insights. Asiwo zvavarida kureva, varida kureva mavision. Handizvo here mufundisi. Saka muchiona tichitange tinonetsana pamatauriro language yenyu. Kuti dai muchimushandisa kamwe kachirungu, musavatyire vateereri avo. Vane chirungu chavanotonzwa, vazhinji vavo Ndosaka uripo still. Yes. Mavision. Mavision. Right. Saka bhuku razvakazarurwa rine mavision anotoverengeka. Okay. Kana muchiritevera kubva kuchapter 1 muchienda. Saka muchaona zvakare kuti muono mumwe nemumwe kana kuti vision imwe neimwe inogona kudimburwa kuiswa muzvikamu zvinokwana 4. Okay. Zvichibva nemaratidzikire inoitwa. Okay. Chikamu chekutanga munoona kuti vision imwe neimwe inotanga ichiratidzwa zvinhu zviri kuitika mudenga. Okay. Ndo chikamu chatingati chekutanga. Pachikamu chechipiri Johana anodzikwa naye pano pasi oratidzwa zviri kuitika pano pasi. Okay. Pachikamu chechitatu achiri kuratidzwa zviri kuitika pano pasi asi zvaamumazuva ekupedzisira. Kana tichiti ari kudzikwa naye pano pasi achiratidzwa zviri kuitika pano pasi, mufungwa medu ngamubate chinhu ichi kuti zvaari kuratidzwa zvine chekuita nezviri kuitika muchechi. Hakusi kungoti chero zvaitika pano pasi aiwa, asi anenge achiratidzwa achioneswa zvine chekuita nechechi yaMwari. Okay. Munhoroondo yayo. Pakunopedzisira chikamu chechi 4 anodzokera zvakare kunoratidzwa zviri kuitika kudenga. Saka ndo zvatiri kuda kuti titarise muhurukuro yedu yanhasi yatiri kuti Mukwada mazvibate here.
vari kuti kudii iri kutangira kudenga. Alright. Yodzika pasi yomboti fambiri pasi kusvikira yasvika mumazuva ekupedzisira, right, yodzokera futi kudenga. ndo zvandazwa, ndatya kubvunza saka ndati ndinzwa kuti imimi ndo zvamanzwa maybe mirai varambe vachitibatsira. Yes. Rega tinde kuna zvakazarurwa chapter 1 vhesi ya10 kuenda pa12. Zvakazarurwa chapter 1 verse 10 to 12. Ndakanga ndiri mumweya nezuva rashe, ndikanzwa shure kwangu inzwi guru rinenge serehwamanda richiti, izvo zvawaona zvinyore mubhuku zvitumire kukereke nomwe, paEfeso nepaSmina nepaPegamo nepatiatira nepaSadhisi nepaFiradhelfia nepaRodhokia. Ndikatendeuka kuti ndione inzwi rakataura neni. Ndakati ndatendeuka ndikaona zvigadziko zvemwenje zvinomwe zvendarama. Now muchaona kuti kana muchiverenga kubva muchapter 1 yazvakazarurwa kutangira pavhesi 10 kunosvika kunonoperera chapter 3 yazvakazarurwa, tingati ndo muono wekutanga kana kuti vision yekutanga. Saka panapa Johani ari kuratidzwa zvigadziko zvemwenje. Dai tanga tiri kuOld Testament zvinhu zvakadai zvinowanikwa kupira mutemberi. Very good. Saka John ari kutanga nekuratidzwa mutemberi, ooneka Jesu achifamba mutemberi. But muchidzidzo chakapfuura takabata fungwa yekuti kana zvikanzi temberi zviri kurehwa kupi? Zvakurehwa iri temberi iri kudenga. Yes. Saka kana zvango zvine chekuita netemberi, panapa tobva totoona kuti muono watanga nekuratidzwa kudenga. Mutemberi yekudenga ndo muri kufamba Jesu. Handima pabataka. Handei pachapter 4 yazvakazarurwa. Tiverenge vhesi ya1 nevhesi 2. Zvakazarurwa chapter 4 verse 1 na 2 inoti, shure kwaizvozvi ndakatarira ndikaona mukova wakazaruka kudenga, nenzwi rokutanga randakanzwa rakaita sehwamanda richitaura neni richiti, kwira pano ndigokuratidza zvinofanira kuitwa shure kwaizvozvi. Pakarepo ndakawa mumweya, tarira chigaro choushe chakagadzwa kudenga nomumwe agere pachigaro. Pane katsananguriro kaiita mufundisi Betera muhurukuro yedu yakapfuura, pavaiti ivo kana taakuenda kuna zvakazarurwa vakashandisa vara rekuti nyaya dziri ikoko become spiritual, zvinhu zvapamweya. Ndo pfungwa iri kunotsigirwa pataverengapa. Johani paari kunzi uya kuno ndodawo kuratidza something, anoti iye ndakava mumweya. Kureva kuti kuratidzwa ukuka hakusi kuratidzwa sekwandingakwenye mukwada kuti uya ndikuratidze chimwe chino panze totofamba takateerana. Saka zvinhu zviri kuitika pamweya. But Johani anoti iye ndapinda mumweya, ndakakwidzwa kudenga. Chii chaakanoona? Hanzi ndakanoona Mwari akagara pachigaro. Ndikuona kasimairo aiwa zvinotokanganisa chidzidzo, ngatifambei. Taura zvavo. Aiwa ndikutoshamisika kuti ava pavaipinda mumweya zvavairatidzwa zvacho zvinosiyana nevanhasi vanoti ndandiri mumweya. Ndosaka ndati ngatifambei. Ngatizvisiye tanangura imvudzi. Saka panapa mukatarisa muchapter 4 kubva pavhesi 1 yazvakazarurwa, mukaverenga chapter 5, chapter 6, chapter 7 kunosvika muchapter 8 ndo vision number 2 iri kukavha machapter iwaya. But paanotanga maona kuti pekutanga patangira muono wekutanga aona Jesu ari mutemberi. Ende mutemberi kuratidza kuti chimiro chacho chiri peaceful. Hapana bongozozo, hapana hondo dziripo, hapana kunetsana. Jesu arikutofamba ari kushumira mutemberi. Toenda muchapter 4 aratidzwa futi kudenga. Kudenga kwaari kuratidzwa ari kuonei? Ari kuona Mwari akagara pachigaro.
Andivazwa. Ende pari kunzi pakaita kutinhira mheni nemabhanangana mitsindo yengirozi. Mambo mukanzwa kuti panze pane munhu ka unozwa pachiti wa mutsindo womunhu. Saka kana ngirozi ichifamba kwadzinenge dzichifamba mitsindo yadzo imheni nemabhanangana. Andivazwa. Saka ukanzwa Johana achiti ndakanzwa mheni ndikanzwa mabhanangana aitonzwa mitsindo yengirozi. Okay. Anditi mapaona. Saka ari kuratidzwa mudenga agere pachigaro ndiMwari. Saka Johana ari kuoneswa kuti arisaone zviri kuitika kudenga. Okay. Hakuna kana ari mupanic mode. Aiwa zvakanyatsogadzikana ende akabata matomu ndiani? ndiMwari. Okay. Handiti vazoona. Ende ngirozi dziri kuita maactivities hadzo ezuva nezuva ekukwira dzichidzika riri besanwa pamberi paMwari. Ndiwo muono wechitu watangira futi kudenga. Rega tiende pavision number 3 yatinonowana muchapter 8 yazvakazarurwa kubva pavhesi ya2 kuenda pa4. Zvakazarurwa chapter 8 verse 2 to 4. Ipapo ndakaona vatumwa vanomwe vamire pamberi paMwari vakapiwa hwamanda nomwe. Zvino mumwe mutumwa wakauya akamira paatari. Ano mudziyo wendarama wezvinonhuhwira akapiwa zvinonhuhwira zvizhinji kuti azviise pamwe chete neminyengetero yevatsvene vose pamusoro peatari yendarama yakanga iri pamberi pechigaro cheushe. Utsi hwezvinonhuhwira hukakwira pamberi paMwari uchibva muruoko rwomutumwa pamwe chete neminyengetero yevatsvene. Right. Panapa umwe muono waakutanga futi. Chii chaanoratidzwa? Anoratidzwa mutemberi. Itemberi yekupi? Kudenga. Pataurwa nyaya yerusenzi mukwada. Ameno ungada kujegeza kuti rusenzi chii? Itanga waisa muchirungu kasitoni. Thank you, Mahajeziva. Rusenzi, that's incense. Alright. Incense. Incense. Mukwada jekesera vateereri kuti kana zvichinzi incense kana kuti rusenzi chii chiri kutaurwa panapa? Kureva zvinonhuhwira zviri kupiswa. Saka pasanctuary yokwaIsraeri zvaitoiswa mumidziyo anenge ari mashizha anotemwa anopiswa paanotsva anobudisa kunhuhwirira. Handiti mazvoona. Saka panapa manje pari kunzi mutemberi yekudenga ndo muri kupiswa rusenzuro. Right? Asi zvonzi zvozanganiswa neminyengetero yevatsvene. Saka pfungwa iri kubuda panapa ndeyekuti kumutendi kana uchinamata uri pano pasi minamato yako yokwira kudenga isati yanosvika kuna Mwari inopfungaidzirwa rusenzi kuti zvinosvika zvaane kunhuhwirira zviwedzere kugashirika kwemunamato womwana waMwari. Okay. Handiti vazoona. Saka panapa muono unotanga nekuratidza kudenga kuti iwe kana muri kunamata muri pano pasika pane iprocess minamato yenyu kana yakwira pane kanatsiridzwo kunatsurudza kwainoitwa kuti inogashirika isvike zvakanaka pamberi paMwari. Okay. Tapinda futi kudenga. Ndo patangira muono number 3. Saka muchaona kuti kubva pachapter 8 nayo chapter 9 chapter 10 kunosvika panonotanga chapter 11 tiri mumuono wechitatu. Okay. Patinonopinda muchapter 11 pavhesi ya19 taakunotanga futi umwe muono. Tiverengerei Revelation chapter 11 vhesi ya19. Zvakazarurwa chapter 11 verse 19. Ipapo temberi yaMwari iri kudenga yakazarurwa. Areka yesungano ikaonekwa mutemberi yake. Ipapo kwakawapo mheni namanzwi nokutinhira nokudengenyeka kwenyika nechimvuramabwe chikuru. Panapa panovhurwa zvakare temberi kudenga. Okay. Johani oratidzwa. Chii chaanoona mutemberi? Anoona areka ine mutemo negumi. Iya yataidzidza kusanctuary yekuOld Testament. Yes. Kuti musanctuary yanga iri mumupanda wechipiri.
most holy place. Saka Johani anovhurirwa kudenga ndopoona mheni nemabhanang'ana tanzwa kuti zvinomirira zvinonongedzera chiingwani patambo zvikurukure mune matsananguriro amaita kuratidza kuti kushenaira kuita kwengirozi idzo dzinenge dzisiri kumboita zvekutyisidzirayo iri kutoona zvifambirawo zviri normal asi mutsindo wayo basi tounenge uchirira mheni mabhanang'ana. Johani aizviisa mumazwi akajairika. Andini mapabataka. Saka chii chataona muchikamu chinechi kuti muono mumwe nemumwe unotangira mudenga. Panoratidzwa chimwe chinhu chiri kuitika mudenga. Jesu ari kufamba ari kuita ministry yake mutemberi yokudenga. Kana kuti Mwari akagara pachigaro ngirozi dziri kumubatira. Anditi mazviona kana kuti panoratidzwa minamato yevatsvene ichisanganiswa nerusenzi kana kuti panoratidzwa mutemberi yokudenga areka ine mitemo yaMwari. Saka muono paunotanga ndiyo Johani asati atanga muono wekutanga anonyora kuvatenda achiti ndiri mugoverani pamwe chete nemi pakutambudzika. Ari kunyorera vari kutambudzika iyo ari munguva dzekutambudzika. Saka bhuku razvakazarurwa riri kuti kuvanhu vari mumasituations akasiyana-siyana ekutambudzika. Maziva kuti takagara so mukati menyika vanhu vane madambudziko akasiyana-siyana. Vamwe vari kunetswa nevana, vamwe vari kushungurudzwa nemurume, vamwe vari kunetswa nevavakagarisana navo ma-in-laws ake, vamwe vari kunetswa muvhileji maagere. Zvakangosiyana-siyana, vanhu vari kunetseka nezvakasiyana-siyana. Saka bhuku razvakazarurwa manje ndo bhuku renguva dzatiri. Saka John manje anobva anzi naMwari pane nguva dzekunetseka dzamuri mukati madzo dzamuchapinda nemukati madzo asi musati mapinda madziri uya umboona zviri kudenga. Saka kudenga pamiono yese iri 4 yamataura ndikuona singe Johani ari kungoratidzwa mutemberi. Kudenga kungori netemberi chete here zvekuti chero nesu tikachaenda kudenga tichingoita zvekunamata everyday akunoire zvimwe. Mukada wabvunza mubvunzo wakanaka chakwadi. Mirai ndiuwedzere because zvavari kubvunza mufundisi ndo vafana vechidiki vanoda chinhu chekuti vanyatsogutsikana vasati vaita. Vamwe vandotosangana vanenge vaitobvunza kuti but pastor imbonyatsotsanangura kuti fudhu inenge ichirohwa kudenga yakamira sei. Saka chavabvunzira because ukaedza kuona kapicture kekungoti mutemberi ende monzi muchagara nekusingaperi kune vafana vechidiki hazvisi very encouraging kuzoda kuendako. Maybe mumotipa mhinduro maybe tambonzwa kambo. Yes, tiri pachidzidzo vateereri zvekucherechedza pakududzira bhuku razvakazarurwa part 2. Regai timbonzwa kambo. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro pamsana popemudza wake ndichagara kumushako ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa zvendichiri mwana wake ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa zvendichiri mwana wake ndinotondera muponesi ndichiri kufunga ndiye ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake ndaponeswa ngeropa rake
nichamuona mambo wangu, ndoita mutemo wake, achiri kunditungamira, dakara kumusha kwake, ndaponeswa ngero para kere nyenye, ndaponeswa shendi chiri mwana wake, chiripo chiremba kudenga, chinondimirira ini, tichaenda ngekukasika, kumusha wake wotenzi, ndaponeswa ngero para kere nyenye, ndaponeswa shendi chiri mwana wake, ndaponeswa ngero para kere nyenye, ndaponeswa shendi chiri mwana wake. Tinomchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi neuruguru yedu zvekucherechedza mukudzidza bhuku razvakazarurwa part 2. Pane mubvunzo wanga wabvunzwa naMukwada muchikamu chatabva. Angabvunza chiti chizve manga mati mimi bhuku razvakazarurwa riri mumipanda kana kuti riri masections emavisions, right. But panga pabuda pfungwa inoratidza kuti mavision acho ese paanopiwa kuna John, vision yacho inotanga achiratidzwa zviri kuitika kudenga. But pataona ndima dzataverenga kudenga kwacho zvaita kunge dziri kungotangira mutemberi. Ndopanzi naMukwada imi saka kudenga uku ingori nyaya yetemberi ndopaabvunza ipapo. Chimwe chinhu chofanira chijeka vakomana tisati taenda mberi. Mutemberi dai kwakuri kutaura kwepano pasi taiti ndo muhofisi maMwari. Ukanzwa munhu achidzi aenda kubasa muhofisi ndo maanenge achishandira. Saka Mwari kana ari mutemberi ndo kuhofisi kwake achiita basa riri muzano reruponeso. Saka zvese zvaanoita zvakanangana neplaneti inoi ari kuita ari muhofisi make. Saka Johana ari kuratidzwa Mwari ari muhofisi make achishanda zvine chekuita neplaneti yedu. Handini maona pamanga muchitsanangura zviri mavisions matangirawo. Vateereri ndabva ndafunga rimwe bhuku rinogona kutibatsira pazvidzidzo izvi. Pane bhuku rinonzi Revelation of Things to Come, rakanyorwa nemurume anonzi Robert Wayland. Wayland yacho inospelewa W-E-I-L-A-N-D. Robert Wayland yacho it's W-E-I-L-A-N-D. Rinobatsira kutsanangura nekujekesa these principles that help in unlocking the book of Revelation. Rinozvita nenzira iri nyore, saka zvamunogona kuita hariwanikwe panonzi PDF, harisi rekuti ukati pafoni robva rabuda rese. Rinowanikwa mumabookshop. Zvamunogona kuita kwamunogara ikoko, munogona kutsvaga mabookshop e-Seventh Day Adventist Church munharaunda yamunogara. Kana kusina bookshop iyoyo, ingotsvagai vanopinda sangano re-Seventh Day Adventist, movati pane bhuku rakataurwa nevafundisi pachirongwa The Second Coming of Christ rinonzi Revelation of Things to Come, rakanyorwa naRobert Wayland. Ndingariwane sei? Vanobva vakubatsirai. Yes, atifambe hedu mufundisi. Tinotenda. Regai tiende muchikamu chinechi. Toda kunotarisa miono yedu zvakare. Alright. Takuenda pasegment number 2 ne 3.
Okay. aoneswa chikamu chekutanga kudenga, akudzikwa naye pano pasi muchikamu chepiri nechechitatu. Tiverengere zvakazarurwa 2 verse 1. Zvakazarurwa chapter 2 verse 1. Nyorera mutumwa wekereke iri paEfeso uti, zvanzi naiye akabata nyeredzi 9 muruoko rwake rworudyi, anofamba pakati pezvigadziko zvemwenje 9 zvendarama. Now tiri muvision number 1, tinosangana naJohani achiudzwa kuti nyora tsamba kukereke 9. Saka chikamu chechipiri nechechitatu chiri kuteera kunyorwa kwetsamba idzi kunosvika patsamba kukereke yechi7. Asi pane chimwe chinhu tisati taenda kumberi vateereri. Pakunyorwa kwetsamba idzi maona panzi tsamba kukereke yapaEfeso. Kuna amwe makereke arimo ari kunyorerwa matsamba. Imwe ndiani? Pane Smyrna, Teatra, Pergamo, Philadelphia, Sadusi, yekupedzisira ndo Laodicea. Right. Makereke aya ari 7. Meno Pastor Mukwada munogona kutsanangurira vateereri kuti patinenge tichiteera makereke aya pakunyorerwa kwawo pane chimwe chinhu chiri kuteereka. Ameno kana ndataura zvamuri kubata, zvandiri kukumbira kuti mutsanangurire vateereri, zvine chekuita nenhoroondo yechechi. Patiri kuteera tsamba idzi dziri kunyorwa, pane zvamungangoda kujekesera kuvateereri. Imimi ndi muchangobva kuchikoro saka yes. Ndingangoda kutsanangura ndichiti chekutanga machechi ari 7 aitove machechi anga ariko panguva iyoyo, asi kunyorwa kwaari kuitwa ari kumirira mastages 7 kubva panomuka Jesu achidzokera kudenga aizopfuura nesangano raMwari, kureva kuti zviri paEfeso imwe stage, kana takuenda paSmyrna imwe stage, kusvikira tasvika kuLaodicea, then takugadzira kudzoka kwaJesu. Maita mfundisi, watsanangura zvakanaka Mukwada kuti machechi ari kunyorerwa aya kwaitove nechechi yepaEfeso, kwaitove nechechi yepaSmyrna, paitove nechechi yepaSadusi. Asi panonyorwa tsamba kuchechi yepaEfeso, pane zvirimo zvaiitika ipapo zvinotaurwa naMwari zvainongedzera chimwe chikamu muhistiri, munhoroondo yekufamba kwesangano raMwari kubva pakaenda Jesu kudenga kunosvika panogumira nhoroondo yenyika inoyi. Saka Mwari anenge aitaura kuti muperiodi iri kumiririrwa nechechi yepaEfeso ndo zviri kuitika muchechi iyi. Muperiodi iri kumiririrwa nechechi yeSadusi zvaiitika imomo ndo zviri kuitika munhoroondo yechechi. Tichingodaro, saka tinofamba machechi acho 6 yekutanga, patinondosvika muchechi yechi7 yeLaodicea, Mwari akuti Laodicea hausi kupisa, hausi kutonhora, chimiro chiri mauri handichifarire. Akutaura chimiro chinowanikwa pavatendi mumazuva ekupedzisira kwenhoroondo yenyika inoyi. Panozonzi naJesu paya mwanakomana womunhu paanouya achawanika panyika paine kutenda here? Chimiro chichawanika pakati pevatendi vemazuva ekupedzisira, ndo chikamu chechitatu chemazuva ekupedzisira. Kastode ndiri kuona unge aiwa ndiri kufollowa basi. Uri kufollowa? Ndiri kufollowa. No, zvakanaka. Saka ndo chikamu kana kuti vision yekutanga yekunyorwa kwematsamba. Okay. Regai tiende pavision number 2. Kuna zvakazarurwa 6 verse 1 na2 neverse 12. Zvakazarurwa chapter 6 verse 1, 2 neverse 12. Zvino ndakaona gwayana richizarura chimwe chezvisimbiso 9
ndikanzwa chimwe chezvisikwa zvipenyu zvina chichiti nenzwi romutinhiro, uya. Ndikatarira ndikaona bhiza jena, naiye wakanga akaritasva, wakanga anouta, akapiwa korona, akabuda achikunda uye kuti akunde. Verse 12. Zvino ndakaona pakuzarura kwake chisimbiso chechitanhatu, kwakanga kuno kudengenyeka kwenyika kukuru, zuva rikasviba segudza remvere, mwedzi wose ukaita seropa. Panapa takuenda pavision number 2 inoratidzwa nekuzarurwa kwezvisimbiso. Masils ari kuvhurwa. Itai masils. Zvinongobatsira kuti vanhu vakasike. Tinoda kutenda. Saka pari kuvhurwa zvisimbiso izvi, pane zviri kuratidzwa zviri kubva zvaoneka. But zvinhu zviri kuoneka zvacho zvine chekuita nezvaiitika muchechi yaMwari. For example, panozarurwa seal yekutanga, panobuda bhiza. Anzira rakaita sei? Bhiza jena. Right. Rine mutasvi akanga aine paine kukunda kukuru. Very good. Yes. Vadzidzi vebhaibheri kana vaakududzira vanoti chimiro chaive muchechi yekutanga. Kana chiti yekutanga tingaise ndiona wazida kuikanda kachirungu. Mukwada mutotibatsira. Pfungwa yamuri iri kuburitswa namufundisi ndeyekuti soon after Jesu aenda kudenga, period yekutanga iya yakatera. That first stage yeChristianity ndo yavari kuti bhiza jena raimirira period iyoyo. Saka zviri maybe chitsanangurai uchena hwaro, kukunda nezvakadaro. Saka pamuti chechi yekutanga muda kureva first stage kana kuti first period. Tingangoti the early Christian church. Yes, the early Christian church. Jesu achangoya. Ungoenda kupataura mukwana kuti chii chaiitika, kuchena kwebhiza, kukunda, chii chiri kutaurwa ipapapo. Ndingangoda kutsanangura ndichiti vanhu ava chine umbo hwezvawakaona Jesu anawo panyika. Saka nemhaka yaizvozvo chiKristu chavo chichiri kupisa, chisati chatonhora, chichakachena, chisati chavhiringidzwa nezvimwe zvakaipa zvapinda mukati macho. Zvandingada kufungidzira kuti ndo zviri kumirirwa nekuchena kwebhiza. Saka kuriri kumirira hutsvene huchiri kupisa, vanhu vachiri kubhoira chinhu chinyowani chakabatwa, ende vanhu vari kufamba vaine ngatingoti bhiza jena raitomirira chechi yeNew Testament. Nguva yana Pauro nana Timoti vachifamba vachipisa ende vaikunda vhangeri richienda kwese. Anditi masvona tobva ipapo panozarurwa chimwe chisimbiso chinoteera. Panouya bhiza rakachenuruka, panouya bhiza dema, panouya rimwe dzvuku. Zvakuenda maperiod akasiyana siyana akapindana nesangano raMwari. Anditi masvona pakuzarurwa kwezvisimbiso. Saka inhoroondo yechechi, period imwe neimwe iine bhiza rayo nezvaiitika imomo. Asi panonozarurwa chisimbiso chechi6 kana kuti seal yechi6 paonekwa chii? Ndo paita dima denga richi paita kudengenyeka, zuva rabva radzima, mwedzi ukaita ropa. Apa taakuenda panonotangira mazuva ekupedzisira, paya pakaitika usiku huviri sekudzidza kwatakaita, mwedzi ukaita ropa, nyeredzi dzikadona, tamu mazuva ekupedzisira. Saka pakuzarurwa kwezvisimbiso panotitora muzvikamu zviviri zvevision. Anditika toda kuenda pane umwe muono zvakare wenumber 3. Unonotangira pachapter 8 verse ya 7. Toda kuti mubva maiverenga makaibatanidza naRevelation chapter 10 verse ya 9 kuenda ku11. Zvakazarwa chapter 8 verse 7. Wokutanga akaridza, kukauya chimvuramahwe nemoto zvakavhenganiswa neropa, zvikakandirwa panyika. Ipapo chetatu chenyika chikatsva, nechetatu chemiti chikatsva,
neuswa hutema hwose hukatsva. Zvakazarwa chapter 10 verse 9 to 11. Ndikaenda kuno mutumwa ndikati kwaari, ndipei bhuku diki. Iye akati kwandiri, tora uidye, ichavavisa mudumbu mako, asi mumuromo mako ichanaka seuchi. Ipapo ndakatora bhuku diki muruoko rwomutumwa ndikaidya, ikanaka mumuromo mangu souchi, asi ndakati ndaidya mudumbu mangu mukavaviswa. Vakati kwandiri, unofanira kuprofitazve pamusoro pevanhu vazhinji nendudzi nendimi namadzimambo. Taenda pavhizheni yechitatu. Iyi inomiririrwa nehwamanda dziri kuridzwa. Okay. Muchaona kuti vhizheni imwe neimwe ine chimwe chinhu chinowanikwa imomo chisingawanikwa mune mamwe. Yekutanga dzadziri tsamba kukereke nomwe, kuri kuteerwa history yemachechi, asi muzvimiro zvetsamba. Yechipiri maseals, zvisimbiso zviri kuvhurwa pachionekwa mabhiza. Iyi history iri kuteerwa nemabhiza nezvisimbiso. Patinoenda muvhizheni yechitatu, dzahwamanda, hwamanda ikarira, poratidzwa zvimwe zvinhu. Asi muchaona kuti pavhizheni yechitatu painondopera, kunondoperera chapter 10, taakunopinda muchapter 11, inobva yanotisvitsa pabhuku riya rakanzi idya bhuku. Ndobva aridya rikanaka mukanwa, ndobva ravava mudumbu. Takamboidzidza nditi mune chimwe chidzidzo betera. Zvaimiririra mufaro wakapinda pakati pevatende kuma 1840s vachienda kuna 1844, painoperera period iya ye2300 years yekuna Daniel. Saka rumutsiriro rwakaitika muchechi, vanhu vachiti Jesu akutonouya, kandi vanga vadudzira zvisizvo. Zvanga zvichireva kutanga kwerutongo musanctuary yokudenga. Saka rutongo rwaakutanga, kwete day of judgment aiwa, asi nguva yerutongo itori nguva yakatambanuka, panenge pachitongwa kubvira kuna Abheri kusvika kumutendi wekupedzisira. Panozoti nguva iyoyi kana yapera manje, Jesu anobva auya. Saka ndo chikamu number 2 ne3 mumavhizheni anoratidzwa kuna zvakazarurwa. Okay, vateereri, mirai mukumarudzi, rambai muripo. Tiri pachidzidzo chiri kunzi zvekucherechedza pakududzira bhuku razvakazarwa part 2. Pasegment yatadzidza iyi ndezvipi zvacho zvekucherechedza? Zvekucherechedza apa ndezvekuti muono watangira kudenga, vhizheni inodzika pano pasi. But kana yadzika pano pasi, focus iri pane zviri kuitika muchechi, munhoroondo yechechi, kunosvika mumazuva ekupedzisira kwenhoroondo yapano panyika. Ndo focus pasegment 2 ne3. Tiri kuteera zviri kuitika muchechi. Asi tadzika pano pasi. Very good. Thank you. Ngatirambei tiri pachirongwa, iye zvino gatimbonzwa kambo. Maungira emimanzi mumoyo mangu nasi, nziyo dzedenga ndoimba kukudza shenarini, kanapo ndiri mfambi ndotungamirirwa naye, ndinoimba parwendo nyika yechidzidzo chake. Jesu mutoro watura, wandipa rwiyo rutsva, handizombosari ndenga, tsitsi nenyasha dzake. Kanapo ndiri mfambi ndotungamirirwa naye, ndinoimba parwendo nyika yechidzidzo chake.
singatyi kana pondiri mfambi ndotungamirirwa naye ndinoimba parwendo nyika yechidzidzo chake. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuru yedu zvekucherechedza mukudzidza bhuku razvakazarurwa part 2. Yes. Zvidzidzo izvi zvinogona kuita kuti kwamuri kana mukakwanisa pane bhuku rinogona kubatsira kuti zvijeke. Pane bhuku rinonzi Revelation of Things to Come. Rakanyorwa naRobert Wayland. Robert Wayland. Wayland yacho it's W-E-I-L-A-N-D. Robert Wayland. Rinonzi Revelation of Things to Come. Munogona kuruwana mumabookshop, ma-Seventh Day Adventist bookshop, kana muine yamunoziva iri padhuze nemi, kana kuti munoenda kunhengo dzesangano re-Seventh Day Adventist, movabvunza kuti pane bhuku rataurwa nevafundisi rinobatsira kujekesa nekurerutsa kudzidzwa kwebhuku razvakazarurwa rinonzi Revelation of Things to Come. Vanokubatsirai kuti mungariwane sei bhuku iroro. Thank you so much. Ngatishingairei tiite a copy of that book. Mfundisi ngatipindei pachidzidzo. Toda kuenda mberi. Muchikamu chino ichi tichiri kutarisa mavision edu. Asi tamu segment number 4. Bose takati chikamu chekutanga chevision imwe neimwe kunoratidzwa mudenga. Chikamu number 2 ne3 ndepano pasi. Zviri kuitika zvine chekuita nechechi. Tonoguma mumazuva ekupedzisira. Saka handei muchikamu number 4. Okay. Chekupedzisira chevision imwe neimwe. Tichipa semuenzaniso. Hativerengei zvakazarurwa 3 pavhesi ya21. Zvakazarurwa chapter 3 verse 21. Unokunda ndichamupa chinhu ichi kuti agare neni pachigaro changu cheushe, senuwo ndakakunda ndikagara pamwe chete nababa vangu pachigaro chavo cheushe. Now vision uyo aratidzwa zvazviitika pano pasi, atorwa futi adzokerwa naye kudenga. Akundoratidzwa Jesu agara pachigaro, but akagara nani nevakunda. Handima pabata. Saka adzoserwa naye mudenga kuti iwe John, pano pasi mungasangane nenhamo, mungasangane nezvinonetsa, zvimwe zvinoita kunge zvichakuparanzai, zvekuti vanhu vanopotsa vapera tariro, asi tarisawo nemugumo wacho. Vanenge vatsungirira muzvinhu izvi voramba vakamira pazviga zvaMwari, voramba vachiita zvinodiwa naMwari, zvisinei nemavari kupfuura namo. Pakupedzisira vanondogara naJesu pachigaro. Maibata nyaya yacho. Taibata. Ndo panondogumira muono wekutanga. Unondogumira kupi? Kudenga. Saka toda kuenda pamuono wechipiri. Musati maenda pamuono wechipiri. Right, mfundisi. Ndiri kuona pavhesi iri kukunda kwacho kunenge kuri kutaurwa in singular. Hapana kunzi vanokunda. Alright. Kureva kuti pamwe hatisi kukunda semagurupu here, sechechi here, semhuri here, because kudiwe kukunda zvakazarurwa 3:21. Unokunda ndichamupa chinhu ichi. Papasingafaniri kunzi vanokunda. Kureva kuti pakanzi unokunda munhu 1. Right. Regera apedzise kutsanangura. Ndaida kungocheka kuti pakanzi taurai tinhu. Saka ini ndiri kutoona sekuti kana iri nyaya yekukunda yamuri kutaura mufundisi, haizi yemagurupu, ndeyemunhu nemunhu. Saka kureva kuti segurupu, semhuri, kana tine zvatinotenda, chinofanira kuve zviri kubva pamwoyo pangu, ndozvitsvagira kukama inini naMwari. Saka mufundisi mukwada chindipindurirai munin'ina wangu uyu akandinyorera tsamba pafoni. Ndofunga ari kutoteerera. Akanyora tsamba achiti, mufundisi,
toda kutenda nezvidzidzo zvamuri kutitumira. Nyaya yebaptism yandijekera. Ndiri murume ane 32. Ndakaroora mudzimai wangu tine mwana mumwe chete, asi tichiri kugara pamwe chete nevabereki. Chechi yekumusha kwedu yemhuri haibhabhatidze fanika sezviri kutaura Bhaibheri. Ndoita sei? Chimupindurai. Atopindurwa kasi aiwa ukazi pastor vatsanangura. Aiwa kagavapindure munhu. Aiwa atopindurwa kutika nyaya haisi yenyu semhuri. Kuti uti chechi yemhuri haibhabhatidze iwewe uine 32 years dzako idzodzo ita zviri kudiwa naMwari nekuti anokunda. Ndopa munosiyana neni. Muona matsananguro enyu muri kutoita kunge mune daka nemuteereri wacho. Muri kuona matorera muri kuita. Inini anenge ataura neni zvakatonaka. Saka ndaida kuti vamukwada vataure point yabuda pavhesi kuti bamunini pakupedzisira chinhu chichakonsidwa madecisions achaitwa nemaindividual kusarudza chokwadi nenzira usingateedzere kuti arume angu anoti kudii, usingateedzere kuti kumusha kwedu vanoti kudii. Saka kukunda kunoda kuti umire uri one. Maona zvatosiyana nematauriro enyu. Imimi muri kuita kunge pane daka pakati pedu nevateereri. Hapana daka. Hapana hondo iri. Right, ngatifambe. Alright. Handi pa muono unotevera, muono wechipiri. Tinotarisa chikamu chechi4. Okay. The fourth segment. Yes. Tinoda kuenda pana zvakazarurwa 6. Verse ya 15 to 17 nechapter 8 verse 1 yazvakazarurwa. Okay. Zvakazarurwa chapter 6 verse 15 kusvikira pa17. Namadzimambo enyika, navakuru, navatungamiriri vehondo, navafumi, navane simba, navaranda vose, navakasununguka vose, wakandowanda mumapako nomumabwe amakomo, wakati kumakomo nokumabwe, tiwirei, mutivige pameso aiye unogara pachigaro choushe, napakutsama kwegwayana, nokuti zuva guru rokutsamwa kwavo rasvika, ndianiko unogona kumira. Zvakazarurwa chapter 8 verse 1. Wakati azarura chisimbiso chechinomwe, kunyarara kukavapo kudenga kunenge sehafu yenguva. Now ndima mbiri dzataverenga idzi tiri pa vision number 2. Ndima yekutanga yataverenga inonotiratidza kwekunopedzisira kwesegment 3 yevision iyi. Chiri kuonekwa Jesu akuda kuzobvawo ibodzokorora masegment ayari 4 pavision yegege. Tati kunotanga kuratidzwa kudenga 1 mutemberi, kodzikwa pano pasi number 2, tobva tatotora nhoroondo yechechi, right. Then tiri kufamba nayo tonosvika mumazuva ekupedzisira, right, ndo number 3 tobva takwira futi kudenga, ndo number 4. sekunge kuti tikutanga tiri kudenga, right, todzika toteedza nhoroondo kusvika kustage 3 tonokwira kunge you okay, alright, yes. Saka mati apa pari kureva takunopedza stage number 3. Okay. Ndo panobva paratidzwa manzi Jesu akuda kuuya, but paakuda kuuya manje pari kuratidzwa vanhu vari kutiza. Okay. Ende vanhu vari kutiza apa pataurwa vakuru, vanogona kuva vakuru pazera kana vakuru pasvikunja, mapositions, nevaduku, vaduku pazera, vaduku pazvinzvimbo, ende pabva panzi nemachinda, nevatungamiriri vehondo, hanzi vafumi nevarombo vari kutiza. Chii chavari kutiza? Hanzi murume ari kuuya beta tifutsirwe nemakomo pane kusangana naye. Okay. Ndi Jesu ari kuuya. Saka vari kunyatsoona kuti chimiro chacho hachisi chimiro chakajairika. Ichi zviri nani chikuwane wakafa. Because
uri mupenyu hapana kumira zvakanaka. Vanoza chimwe chinondirwadza apa kutiza the second coming. Kutiza second coming. Why? But chinorwadza manje ndechekuti kune vanhu vanga vari waropo muupenyu huno vachishupira rugare rwauya naMesiya wakutiza rugare kuti munhu anenge ari murombo asi achiramba Mwari. Saka pachauya rugare achakutiza kuti nhamo yada ndichiona iri beta pane kusangana nemunhu. Saka koitwa sei maybe vamukwana koitwa sei because iyo pfungwa yekutiza kai ichatoitika ini ndo zvandototenda ende matsanangurira aita bhaibheri kuita kunge chinhu chisina kumira mushe achina pangaitwa sei mufundisi because sei ndakubvunzaika vateereri program yedu ino inotonzi the second coming of Christ. Saka zvikuita kunge ndo chimiro chichaitika pa the second coming of Christ. Saka pangaitwa sei pasi ini ndiri kufungidzira kuti zviri kuitika musi uyu unouya Jesu nevanhu vese vachitiza vachitsvaga rufu pachinzvimbo chekurarama hazvisi kuzotanga musi uyu. Nhasi patiri kurarama zveupenyu hunohu vanhu vanofanira kundomira pamberi paMwari patiri kuenda kundomunamata. Saka ukaona munhu manje asingaendi pamberi paMwari kundomunamata kutiza. Saka vari kutiza nhasi pamberi paMwari because havana nguva iyoyo vachangoita zvavanga vagara vachiita musi unouya Jesu. Saka hazvisi zvitsva izvi. Saka kuti tigone kuzomira pamberi pake tinofanira kugona kumbopamira nhasi asati auya tajairana manje musi wanozouya. Inona chinoitika musango shumba ikadzova nhoro membwe dzinotiza but zvivana zveshumba hazvitize because zvine rudzi neri kudzova. Saka vanotiza apa havana kutsvaga ukama naJesu. Ndozvitaurwa naMukwata nhasi ukama naJesu unotsvagwa iye zvino. Kana akuzoomba achiuya hauchamutize because marudzi rimwe chete. But neratere zvinopa lose here kuita ukama naJesu. Handikutongobvunza ndozvati vazhinji takatendei because pane pamwe panotinetsa pekuti munhu anenge asingatori pakanzi takumboita nguva yemunamato pangave kana panhamo kudai unoona anotora chituru kwakutongoda geti kwe pane zvine kakuvava here makambadenga chete pataverenga pana zvakazarurwa 8 verse 1 ikati pachaitika runyararo inenge sehafu yenguva. Dai tanga tiine nguva taienda pamacalculation zviya zvataidzidza zviya pataiita 2300 years tichiona kuti nguva inocalculatwa sei. Half an hour iri kutaurwa panapa tichiita macalculation iwayo inobudisa mazuva 7. Saka mudenga Johana akaratidzwa mudenga muine runyararo for 7 days. Because kuchapter 4 aratidzwa mudenga Mwari ari pachigaro paine kutinhira mheni nemabhanang'ana iri mitsindo yengirozi. But muchapter 8 akuratidzwa makati kunyarara. Chii chaunza runyarara? Jesu aburuka nengirozi dzese zvinotaurwa kuna Mateo 25 dzinomuperekedza kuuya kuzotora vadikani vake panyika. Ndo zvichasiya mudenga makanyarara. Jesu obva adzika pa. Saka isecond coming iri kutaurwa panapa. Jesu auya nengirozi dzese dzoenda kumativi mana enyika kunodaidza vatsanangurwa vaMwari. Saka ndo chikamu chekupedzisira tadzoserwa futi mudenga. Regai tiverenge pane umwe muono Revelation 11 verse 18. Zvakazarurwa chapter 11 verse 18. Yes. Marudzi akatsamwa nokutsamwa kwenyu kwakasvika nenguva yavakafa kuti watonge uye kuti mupe varanda wenyu mubayiro iye waprofita navatsvene navanotya zita renyu vaduku navakuru uye kuti muparadze avo vanoparadza nyika. Now muono uyu wadzokera futi kudenga wechitatu. Chii chiri kunoratidzwa kudenga? Johana akuratidzwa vaya vakashingaira mukururama vachifamba naMwari muupenyu huno vakupiwa mibayiro yavo.
Saka maona kuti miono yacho yese unotangira kudenga. Right? Ari kuratidzwa kuti usati wapinda nemunhamo dzamuchapfuura nadzo ugare uchirangarira kuti kudenga ndo zviriko. Mwari ari pachigaro, Jesu ari musanctuary yake, ari kumiririra vadikani vaMwari. Paunozodzika panapo wakuona nhamo nekusiyana kwadzo nemarudzi adzo makaindi ese enhamo. Une uchingodzirangarira kudenga. Mwari ari pachigaro. Chero uri kutambudzika. Panonopera muono wadzokera kudenga wakuratidzwa manje kuti kana ukatsungirira ukakunda muchanoguma mamushe naMwari. Mamu mambo naJesu. Saka kunzwisisa ikoku kuchimiro chemuone muna zvakazarurwa kunobatsira vatendi kuti kana nhamo dzikati munhu haavhunduke zvekumhanya achipfuura nekung'anga. Andozvapoza anoziva kuti hai nhamo zvayo but Mwari ari pachigaro chake. Plus ndikatsungirira ndisina kusotesa Mwari apa ndichanopuwa mubayiro pakupedzisira. Hakuna vanozotsvaga kupfuma nenzira dzinosotesa Mwari. Anoziva kuti no, kana yangu yandinopuwa naMwari yakachena isati yasvika ndinombomirira. Plus iye Mwari haana kundiramwidza ari pachigaro. Achauya nenguva yakafanira ondipa kukunda. Saka kudzidza bhuku razvakazarurwa kadzidziro ikakaka kanokurudzira vatendi kuramba vakamira pane zvakarurama zvinodiwa naMwari. Toda kutenda vateereri, tanga tiri mukati mechidzidzo zvekucherechedza pakududzira bhuku razvakazarurwa part 2. Mufundisi Rhodzi vachatipa mafoni namba. Pamafoni namba aya tinoisa mameseji ekuti tigone kupiwa malingi ekupinda magrupu ari kutumirwa zvidzidzo zve-The Second Coming of Christ. Zuva rega rega pane chidzidzo chinotumirwa, panotumirwa mavhesi neaudio yacho. Saka zvinobatsira kuti muwane zvidzidzo zvakadzidzwa kumashure nevamwe, tofamba tese pamwe chete. Ipai vateereri mafoni namba mobva maoneka vateereri mufundisi. Tinotenda tibatei panhare dzinotera 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tikosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo ndi wikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Ungayara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa Andichina zororo Dotsamira kune mwika Kandinzwe imi motiti Ninoku otungamira